First Kings chapter 17 from verse number 1. First Kings chapter number 17. Verse 1, verse 2. Take it from verse 1 and verse 2. And Elijah the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, said unto Ahab, As the Lord God of Israel liveth, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, according to my word. And the word of the Lord came unto him, saying, Get thee hence, and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cherith, that is before Jordan. Thank you. Thank you. Can you go again to verse chapter 18, First Kings, verse 38. First Kings chapter 18, verse 38. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. You can continue. And when all the people saw it, they fell on their faces and said, The Lord, He is the God. The Lord, He is the God. Yes. The Lord, He is the God. Yes. Continue. I tell you to stop. I tell you when to stop. And Elijah said unto them, Yes. Take the prophets of Baal. Yes. Let no one of them escape. And they took them. Yes. And Elijah brought them down to the brook Kishon. Yes. And slew them down there. Thank you. Can you jump quickly? Ephesians chapter 4, verse number 8. Ephesians chapter number 4, verse number 8. Thank you. Wherefore ye said, When ye ascended up on high, ye led captivity captive, Thank you. and gave gifts unto men. Thank you. Yes. Ndinotenda Mwari nemukana. Ndinotenda Mwari nezvaari kuita pakati pedu. Uye ndinoziva nekuona maitiro aMwari kuti season yatiri season yekumanifesta kweruoko rwaMwari rwechokwadi. So we are in a season where the glory of God is going to be so powerful. A season where we are going to experience mighty moves and miracles that come directly from God. So we are very grateful because of this season. We are so, yes, you can celebrate God. I love that. Very, very grateful. We are very, very grateful. Now, the reason why Mwari vachatiitira zvinoshamisa inhau kuti your enemies are going to be given inability to do what they planned to do against you. Mwari uchakonzera kuti vavengi vako vashaye ability, vashaye potential yekugona kuita zvavainge vakaronga mukukuvenga. Saka pavaifunga kuti vane capacity, vachazoona kuti capacity havana, nekuti Mwari uchatora capacity iyoyo. Zvavaironga, zvavaida kuti ugova zvinova zvinhu zvakaipa,
Ndinofara zvikuru nekuti Mwari wandiudza akati izvozvo ndo Mwari zvaachaitira ivo vaifunga kuti zvigoitika kwauri. Unoona, nauye back to the sender yakaparidzwa nevakawanda ikashorwa nevakawanda. But back to the sender haina kumbotanga nenyika. Jehovha wedu ndiye anotanga kuziva kuti kana paine muroyi akaronga zvakaipa, kuti agoziva kuti chaari kuda kuita chakaipa, ngaambochipiwawo chakaipa chaida kuitira waasingade. There is a foretaste of evil. Mwari yaari kunditi inofana kudzokera kune vaida kuita zvakaipa. Vanofana kuzvinzwa, vanofana kuziva kuti iwewe haubatike, iwewe haudherereke, iwewe hautumirike mazizi, iwewe hauroyeke, iwewe haunokoreke nhumbi dzako dzomukati. Saka leading captivity captive ndo nyaya yacho. Bible rinoti, wherefore he saith when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Inonzi leading captivity captive kuti kana warwa hondo wakunda. Ndibatsirewo vana bedwe. Ya ndibatsirewo. Kana warwa hondo wakunda, anditika muvengi wako waungadai watapa anopinzwa muutapwa. Saka uri kutora your enemies obva wava leader muutapwa. You are leading captivity captive. Ari kupinzwa muutapwa nekuti anga agara iri nhapwa. Akuti niterere. Utapwa hunosiyana because unogona kutapwa usiri nhapwa. Ugozoona wato munhu akatapwa iwe waimbenge usiri nhapwa. Majeri kuzara kwaakaita uko havasi vese vane mhosva vari mujeri. Tine vakaitwa utapwa vari mumajeri but dzisiri nhapwa, vakatongerwa mhosva dzisiri dzavo, vakabatwa nemhosva dzingadai dzisina kumbenge dzapiwa ivo, but varimo nhasi inhapwa, vakabatwa vakaitwa vatapwa kunyangwe dzainge dzisiri nhapwa. But the situation yanhasi iri different because ari kuzotapwa ndiye agara iri nhapwa. Anodeserve prison ndiye ari kuenda kuprison. Anodeserve jeri ndiye ari kupinda mujeri. Anodeserve kutapwa ndiye ari kutapwa. Saka he led the captivity captive and he gave gifts unto men. Papera kuchinzi uyo mutapi watapwa, panobva panzi ndokubva wapa zvipo kuvanhu. Zvichikuudza kuti zvailimita the distribution of gifts was the enemy that was holding the gifts of the children of God. Vachipedza kutapwa, Bible rinoti wakapa zvipo kuvanhu nekuti wainge watungamira utapwa muutapwa. Saka this service yanhasi haisi service bedzi, ichakonfirma the permanent arrest yemuvengi wako newangu. But this service ichati kana tatapa utapwa, Jehovah ucharelease magifts ataideserve inini newe tigobuda takabata zvakanzi naMwari ndezvedu chinguri takazvarwa panyika yavapenyu. Oh yes. The release of gifts can only happen when the one holding and delaying your gifts has been put in permanent prison. My God. Do you know kuti hauna chinhu nhasi chausina chausitorina hausitorina kwete nekuti hauna, but aripo anetenge akapinda pakati pako nekubata chinhu chako ndokubva
ita zvinhu izvi. Number 1, ndokubva adelaya kana kuti ndokubva atobata kuti zviregedze kusvika, kuti urarame life yekuti kana ukaverengwa zvinoita sekunge Mwari asingakudi. Dzokono Jehovha usati watomboberekwa, baba vako vasati vatomboronga kupfimba mai vako, vainge vatokuziva kare Mwari, ndokubva vakurongera zano relife yakatwasanuka. Mudhara paakazosara opfimba mai, usiku hwerudo parwasara rwosvika amai nababa, Jehovha anga akapedza newe kare kuti hausi rombe iwewe. But urombe ihoyo hwakanzi naMwari hausi hwako, unogona kutanga kuoneka maflickers ehurombe husiri hwako, because there is an enemy who is able to take the gifts of the children of God and make it their gifts, but not today in the name of Jesus. Oh yes. Zvipo zvekubata mari ngazvibude zvionekwe pauri nhasi. I receive. Zvipo zvekubereka vana mapatya Mwari ngaaite kuti zvionekwe pauri nhasi. I receive it. Zvipo zvekuvaka dzimba, kwete imba, dzimba, kwete imba, dzimba, kwete imba, dzimba, dzimba ngadzivakwe dzigopera. I receive it. Those gifts I command now that they begin to come after you in the name of Jesus. I receive it. Saka zvinoitika how when we lead captivity captive, and then the gifts are given to men. Saka process yekutanga akabata changu ngave mutapwa, ngave nhapwa, akabata life yevana ngave nhapwa, akabata progress yemurume wangu ngave nhapwa, akabata progress yebusiness rangu ngave nhapwa. Oh yes. Akabata progress ye-education yangu ngave nhapwa. Oh yes. Akabata progress yekubereka vana kwangu ngave nhapwa. Oh yes. Akabata progress yekuenda kuDubai kwangu ngave nhapwa. Oh yes. Akabata visa rangu ngave nhapwa. Oh yes. Leading captivity captive, and the gifts are released. Mavisa oregedzwa, dzimba dzoregedzwa, michato yoregedzwa, mifaro yoregedzwa, marriage dzoregedzwa, makambani oregedzwa, GD6 oregedzwa, malambogini oregedzwa, ndege dzoregedzwa, zvinoregedzwa kana nhapwa yaitwa mutapi. Leading captivity captive and giving gifts unto men. Receive your gift right now in the name of Jesus. I receive it. Zvauri zvandizvo Mwari zvavakati ndo zvauri. You are bigger than your condition now. You are bigger than your situation now. Motikari yawinayo haisiriyo. Kunyangwe kanaka kudarika dzevangu vari panze, it's not it. The best car that you deserve, even version racho risati regadzirwa izvezvi. Nekuti Bhaibheri inoti izvo zvisati zvamboonekwa neziso remunhu, kana kupinda munzeve dzevanhu, kana kugara pamwoyo yevanhu, ndizvo izvo Jehovha zvaakarongera avo vanomuda. Zvoreva kuti even imba yauchavaka plani yayo haisati yazivikanwa. Motokari yako version yacho haisati yazivikanwa. Vana vako mazita avo hakuna atamaziva. Zvisina kuonekwa neziso kana kupinda munzeve dzevanhu. Ndo zvandinoprofita after we are going to lead captivity captive. I receive. He gave gifts unto men, and he led captivity captive. Saka muvengi wese nhasi, muvengi wese nhasi, naakakuvenga mukuziva, naakakuvenga mukusaziva, kana akatongokuvenga chete, we are coming after them. Oh yes. Kana akatongotaura shoko rinopesana nekwakanzi naMwari enda,
we are coming after them. Oh yes. Kana akatongo kubatsirira pawainyeyiwa ndokubva asapota, we are coming after them. Oh yes. Unoona tine vamwe vanhu so vekuti kana vazokuona ndopa vanotanga kuti uri munhu akanaka. Uchingosuduruka vanobatsirana nevavengi vako kutaura shoko rakaipa. Isusu hatisi kuronda ma-enemies akadeclare kuti tiri ma-enemies. Tiri kuti kana tapedza kuronda ma-enemies akadeclare kuti tiri ma-enemies, we are coming after ma-enemies anopretenda kuti ishamwari. Michael. Vanouya kuWhatsApp vachikunyaradza. Oh my God. Vapedza kukunyaradza ndovo kurongera mazano akaipa. Michael. Ivavo, we are coming after them this morning. Oh yes. We are sending fire in the name of Jesus. Oh yes. We are commanding captivity. My God. My God. My God. Captivity. The captivity pakuti, it's an illegal power to limit the pleasure and the luxury to your enemy. My God. Hey. Unaona chinonzi jeri. Jeri pakuti rinokunyima your legal rights and pleasure. Ndo kuti rinzi jeri. Arizombofa jeri kana uchine marights ako ese. Kunyango ukavharirwa tikakupa DSTV uchiona bhora harisisiri jeri. Tikapota tichikupa vakadzi vaunoda vachipinda nepavadira uchifara navo harisisiri jeri. Tine zvinhu zvinonzi zvingadai zviri zvako zvatinokutorera nebhoni, tokunyima, tokuvharira, tokurambidza kuona TV, tokurambidza kuona amai, tokurambidza kuenda kumovie, tokurambidza kuona shiri dzichirira mudenga. Tinokulimita, ndo ratinoti jeri. Saka jeri hachisi chivakwa. Jeri, it's a condition. Saka tine mumwe asiri muchikurubhinasi, but anaro jeri rake paariva. Condition inokulimita pleasure as God has designed it for you. Condition inokunyima your rise as the child of God. That condition ndo inonzi imprisonment. Saka unoona manje kuti service ya nhasi payakashatira kumuroi, payakashatira kumuvengi wako, payakashatira kuvanhu vakakuvenga, iri pakuti hatisi kuvabvisa pamba pavanogara, but takuvanyima peace, takuvanyima ability yekumuka mangwanani vachinzwa kusununguka. We are causing every road yaivapa freedom to be blocked right now in the name of Jesus. Oh yes. Unoona kana tatanga kudeclare leading captivity captive nemamwe mazwi tiri kuti we are closing supply to your enemies. My God. And we are commanding supply to your life. Oh yes. We are closing peace to your enemies. Oh yes. And we are commanding peace to your life. Tiri kuti zvaungadai uri zvavari ivo ndo zvatakutora. Takukudzorera zvaungadai uri nezvauri zvaungadai usiri ndo zvatakutora takupa ivo nekuti ndo zvavangadai vari. Every negative word against your life, oh yes, we command it to attack your enemies in the name of Jesus. Oh yes. Every spirit of death, oh yes, against your children, oh yes, we command it to attack their children in the name of Jesus. Oh yes. Every sickness against your body, yes, we command it to attack their bodies in the name of Jesus. Oh yes. Leading captivity captive. Oh yes. Leading captivity captive. My God. Leading captivity captive. Oh yes. And giving gifts unto men. My God. Tichirelease zimba dzevana vamwari.
misha yevana vamwe, rugare rwevana vamwe. My God. Mwari uyu nhasi maite kuti gari pasi zvio. Unoona hasha dzekuziva kuti Israeri haafanire kunge achigara maIjipita until now. Muri kuninzwa chechi? Because 410 years dzakaprofitwa dzekunge uri muutapwa dzapera. But ukaverenga bhaibheri mushe vakagara up to 430 years. Komamwe makore 30 aya akubva kupi? Ivo Mwari vakaprofita mazuva angu ekusuwa. Kureva kuti hakuna zuva rekusuwa rinokuwira rinobva kuna Mwari risina expiry date. Kana uchida kuziva kuti nhamo iyi inenge yaMwari ine expiry date, urwere uyu wabva kuna Mwari une expiry date. But kana ungoramba uri wokurwara nokurwara, yes, Baba, oramba uri wokuchema nokuchema, zvingangodaro paine ruoko rwadhiabhorosi Satani. My God. Irworo ndo rwatiri kuronda pasevhisi yanhasi. My God. Toda kuronda maoko ehuroi palife yako iwe. Every trace ine Satani mukati. My God. Ine huroi namazizizizi mukati. Ine zvishirishiri nehurombwa mukati. Toda kutresa nekudiagnosa nezita raJesu. Oh yes. Tikuregedze wava free nezita raJesu. I receive. But freedom yako iwewe iri kuzouya yasiya in captivity. Kumuroi nenganga angaka kunyima freedom. My God. Pauchafara ivo vachasuwa, leading captivity captive. Pauchange wakusimuka vanowira pasi chete. Leading captivity captive. Haudyira nemari kapa mazuva vanodyawo mari. Varegedze vadye mari kana wakuidya. Ndinokuudzana Mwari wako nakanasendera vanowana nezita raJesu. Oh yes. Because the Bible rinotaura pachena kuti, for the wealth of the wicked shall be laid upon the feet of the righteous. My God. Ndino kuti wese aromba akapfuma neurombo ari kuaccessa wealth yako illegally. Hakuna nyoka inorutsa mari nokuti Satani haana ability yekufabricate mari. Ukaona nyoka yarutsa mari, kuna yatorerwa mari angadai iri yake. Kune madhimoni anotapudza hupfu hwako vachibika. Unoona 5 kg yehupfu one day yapera. Vachibika nechaungadai uchidya nacho. Mari ingadai yavakamusha. Kungoibata vamwe vachitanga makambani nayo. Kwauri inoshanda zvisina basa. Yambisirwa kuna ari kukamura pfuma ingadai iri nzinde yako. Hauna salary inobatika ikoshanda zvayashandirwa. There is a demon somewhere that is subtracting your wealth. Kuva murombo kwako kune mupfumi ari kufara neurombo hwako. Kurohwa kwako nemurume kune hure riri kufara mukurohwa kwako nemurume iwewe. Kushaya kwako basa kune demoni riri kusimuka nehurova hwako iwewe. But today the tables are turning. Oh yes. The tables are turning. Oh yes. Takuita lead captivity captive. Oh yes. Takutora pfuma yemurima. Takuipa kuvana vedenga. Oh yes. Takutora peace yeng'anga. Oh yes. Takuidzorera kwauri iwewe. I receive. Kureva kuti one by one munhu wese ari pano makorokoto wauya kuservice. Because the service yanhasi ine package yandaudzwa naMweya Mutsvene ndichichikavira ndichiuya kuno. It's a service that is going to be released a serious amount of peace. My God.
Mwari wandirangaridza vhesi randakapedzisira kuverenga kare. Not the peace of the Lord that surpasseth all understanding. May it be with you in the name of Jesus. I receive. Ukaona Mwari kana vakuchiti takuda kuchikupa peace. Inonzi neBhayibheri it surpasses all understanding. But there are a lot of modules that can provide peace. Money can bring a peace, but it is temporary. Your husband can bring a peace, but it is temporary. But there is another level of peace that the Lord is bringing to you this service. Oh yes. The peace that surpasses all understanding. Oh yes. Yes sir. Mwari uchaita kuti ikwane. Uri mu business risiri kufamba. Mwari uchaita kuti udarike vakaenda mberi kwako. Uri chirikadzi kudaro. Uchaita zvikuru kudarika murume ari mupenyu. I receive. Uri pa disadvantage. Uchasimuka kudarika vari pa advantage. I receive. Usina kudzidza kudaro. Unobata mari kudarika vakadzidza. I receive. Wakanyangara kumeso. Unochata muchato unopfura vakanaka. I receive it. Every demonic activity that was battling against your life, yes sir, I command it to be in captivity. Oh yes sir. Every spirit of disease, infirmity, yes sir, sickness, I command it to be in captivity. Oh yes sir. Every satanic agent of resistance, limitation, yes sir, I command it to be in captivity. Oh yes. Every demonic movement of confusion, of chaos, I command it to be in captivity. I receive. Every satanic weapon of every manner of fatigue, let it die. Let it die. Let it die. Let it die. Yes. We are leading captivity captive. Oh yes. The devil is a lie. Oh yes. The devil is a lie. Oh yes. You know anointing. Yandiri kunzwa nasika. Ndechibhubhubhusa. Because every battle in a strategy. Yanasi strategy nechibhubhubhubhubhu ngazi. Haina formation. Because after this sermon, there's going to be a serious spirit of prayer that God is going to release among us. After this sermon, ushaona wagarwa mushaya dzako nemweya wokunamata. Uchazvibvunza kuti kunamata kwatanga rini? It's no longer you praying. It is He, the Holy Ghost, praying on your behalf. Because iwewe ukanzi namata pana nopota uchinzwira tsitsi muroyi wako. Ndo dambudziko bedzi riri pamunamato wako. Une tsitsi dzaunopa kunanga dai asingafane kunga achipiwa tsitsi. Unoona panhau dzetsitsi apa ndopa unonzwa Bhaibheri chiti Mwari wakasimudza Elijah waibva kuTishbe aine one word kuna mambo harisi rengoni ndere hasha anoti iregedze kunaya mvura kwemakore 3.5 nekuti ndini ndadaro. Elijah anondikomborera pakuti haana kuzoti Jehovha vada kuti iregedze kunaya. Anogara abudira pachena muvengi wake kuti zvakuichitika izvi kuda kwangu, nekuti kuda kwangu ndo kuda kwedenga. Hatina mati minamate kuti kuda kwenyu Mwari ngakuitwe. Ukaona zvaiswa pamoyo wangu ikoko ndo kunotori kuda kwa Mwari ikoko. When you graduate into the highest levels of spirituality, you don't seek for God's will, but you seek for what God has dropped in your heart. Basha ukatanga kudzinzwa
ndokunotori kuda kwaMwari ikoko. Oh yes. Elijah ndokubvamira pamberi paAhabi zvikanzi kuregedze kuva nemvura donwe remvura richanaya. Saka ndiudze kuti ipapapa kana Mwari wenyu ari Mwari wepeace, sei akubvumidza nenzara kuti irove kunyangwe nemwana azvarwa asina kumbenge anamata Bhaari. There is a moment whereby tsitsi dzinofana kusudurudzwa, toregedza hasha dzaMwari dzinoita lead captivity captive. All right. Hakuna donwe remvura richanaya kubva nhasi. Andati kubva nhasi. All right. Muvengi wako kana imbobata tumari hakuna sendi raachabata kubva nhasi. Oh yes. Kana imboita tumadhiri tunobuda hakuna dhiri richabuda kubva nhasi. Oh yes. Taakukonzera a designed drought. Oh yes. To the houses of your enemies. Ngavaregedze kudya. Oh yes. Kusvika vaziva kuti uri muranda waMwari. Oh yes. Ngavaregedze kubata mari. Kusvika vaziva kuti wakadedzwa naMwari. Oh yes. Havangafare ndichitambura. Havangadiwe nemurume ndichirohwa. Oh yes. Tinokonzera mvura iregedze kunaya. And hazvina Jehovha mukati. According to my word. Oh yes. My God. Unoona ndichiberekwa iningi ndichiberekwa. Amai vakandida vano ndakaona chiso chako chachakanyorova ndobva ndakuti polite. Sekuru vangu vanga vari mufundisi ndokundibata ndokundisimudza zvikanzi hanzi polite anonzi Elijah. My God. Amai vaiona mwana akanyorova, baba vaiona mwana sekuru vaiona mwana ane hasha dzemweya. Ndokubva ndanzi Eria ndiri mwana. Zita rekuti Elijah rikatanga kudedzwa nekumba nekupi kuzvikoro vachiti polite, kumba vachiti Eria, kuruzevha vachiti Eria. Nyamba vaindiziva ndove kumba kudarika vezvikoro. Michael. Ndakazotanga kunyumwa kuti iyana nditi Elijah. Mulilo, Motowashe. Harisi zita rekubikira, izita reakaprofita ndisati ndazvarwa. Oh yes. Pandinofamba moto maniwo, ndikataura moto ngaubude mani. Vakomana Elijah ndinomuda because Elijah hamanyi kuti Jehovha kuda kwenyu kana kuchiitwa kudai kwaitwa. Aiwa anoti kuregedze kuva nemvura ichanaya. Ahabi agara kwemakore akaisa vana vaMwari muutapwa. Kusvikira nemaprofita wakaverenga Bhaibheri rinonzi vakatadza kuprofita. Vakanowanda mumapako. Dzimara Elijah afunga kuti zvichida ndini ndega muprofita. Nyambisirwa there were other prophets. But the difference yemaprofita akawanda mubako na Elijah iri pa boldness. Mamwe maprofita aita kanzi home. Aimhanya mumapako kuchengetedza vana vavo nemadzimai avo. Kuziva mhando yaAhabi kuti kana aita hasha nokuda kwomukadzi wainzi Jezebel waikupisa pamatanda. But we are not afraid of the demonic activities. Micheka mitsvuku yavo ndo inotipa zvivindi zvokuswedera pedyo nemharadzano. Oh yes. Atina wani mwana ari pano anowedzera mameters ekwauri kuenda nokuda kwomucheka mutsvuku uri pamharadzano uchitsambuka. Tinocheka neipapo nezita raJesu. Oh yes. Ndichinamata ndiri kusecret place kwangu. Saka panouya vakawanda vanonamata ruware rwakakura. Saka tinonamata zvokuti kana wada kufamba unofamba kana 1 kilometer uchinamata kana 1 net wodzoka. Bozi pakareba pakakura ruware chete. Pane mapostori anopota achiuya ipapo. Saka kuna akauya nejira rake reblue ndokubva ranosungwa hata ndokunosungwa hata ndokubva arisiya ipapo.
ini ndokuruona handina kuribata, handina kudini, ndakangopfuura nepo ndokunamata, ndokuziva kuti kushanda kwevamwe, kutenda kwevamwe. But kune muchinda anonzi Makumbe weikoko nekwaanogara kunotonzi kwa Makumbe, akatanga kurwara munguva dzekunamata nekuti aiswera ari mugomo. Saka Makumbe ane tsika yekuti akakuonai makakemba muchinamata, akakusvikira wakarara, anotora property yako yese obva adzika nayo mujinga muchibako ovika. Haatengese hadi. Pamunozomubata kuti kozviri kupi, anosiya akutukai, unonzi vanoti mauya kuzorarire kugomo. Saka patinoenda kugomo pese tine tsika kuti kana taine property dzedu, nezvimaradio zvedu, nezvimabluetooth zvedu, tinorara takazvisungira muchiuno. Kana chakwa dzehwepo tonzwa chiuno kusheka tazati Makumbe awe. Uri kuona zvandiri kutaura? Saka chakandinesa pane nhau yangu ndepapa. Inini ndakasvika chimucheka chakasungwa hata kudai handina kuchibata, ndokubva ndangotendera, ndokunamata, ndokuchisiya. But Makumbe akazoti auya achinhonga mabhodhoro, ini handiri kunamata, ndiri samwe, ndakaudzwa nemunhu waMwari anga asara kuproperty. Zvikanzi Makumbe apfuura nepano, ndikati ati kudii? Zvikanzi angoti makadiko, madzoka? Zvikanzi ndikati tadzoka. Zvikanzi mune mabhisho here nzara? Ndikati mabhisho handina. Zvikanzi asi chandinetsa mufundisi, ndaona Makumbe akapata hata yemuro mumaoko. Ndikati ati kudii? Zvikanzi atopfuura pano, akati ndazviwanirawo property yangu. Saka takatanga kuseka, tikati ipapa uri kuonera kuti tine mumwe munhu muPentecost ane bhaibheri anoridza nendimi, akaona jira rakasungwa hata anotiza, anodedera. But kune benzi zvaro harina ndimi, harina Mwari wawinaye, but rikaona jira riri kutoona wastage yemachira. Iwe nyakusiya jira kureva kuti machira akawanda. My God. Ndokuzvinongera jira, akutonosona chero chaasona hatizive. Rimwe gore tiri majaya, ndokubva tati takunoita evangelism mamahusekwa, ndokupinda tisina chekudya, tichitenda kuti Mwari vachaprovidha. For 1 week ndokubva nzara yazobata, chekudya hatina. Tapinda mugomo, tanamata, tadzokera mujinga, taparidza, tadzokera. Ndokubva inini tiri muruzevha muvillage nechepedyo nejinga, ndokubva ndanoona huku nhema yakarasirirwa. Ndokubata imwe hama yandainamata naye, anga ari musini yako, andinwa ndamukwenya, ndikati muri kuchema chekudya? Zvikanzi paipa munhu waMwari, tikangorova nhasi tiri kudzokera kupi? Kumba. Ndikati Mwari waprovidha, kaprovidhei. Ndikati huku irabwe. Uyu aiziya bhozi yakanga iri yekurasirirwa. Ndokubva handiti munhu waMwari, iyi ndeyekurasirirwa, siyanai nayo. Achipedza kutaura, ndokubva ndamuudza ndikati kana yakarasirirwa, kureva kuti akarasirira ane pfuma yakawanda. My God. Todi ndikati mira nekoko, ndichamira kuno. Mwe ndokumira nekoko, ndokuivhundutsira. Yakatitemesa musoro huku iyo. Kusvikira ishe ndokutipa nyasha, ndokubva tanoiti dzvam, vataibata. Ndokukwidza nayo mugomo, ndokunochera chikomba, ndokuneputira mupurasitiki, tauiuraya zvedu, ndokuifushira, ndokuisa choto pamusoro peguva rayo, katanga kurostwa iri imomo, oven, undura zvedu. Uruona tekiniki dzokubika? Hauzoite iri mhenyu unouraya. Taundura zvedu, yatone steam yaunduka, tokudzosera futi, kubuda kudai yaibva, kuibva unge yabhoiriswa. Sauti taakudya. Waibhodha ndakaziya kuti kana achigona kurasirira kuwanda kwepfuma, kana achigona kuisa imwe micheka panze kuwanda kwemachira, hativhundutsirwe nezvakasikwa naJehovha. Oh yes. Zaya rina power, chisikwa chaJehovha. Oh yes. Mwari havagone kusika Satani. Vari ivo vakabvumidza kuti Satani agovapo, vobva vamupa power rinodarika ravo Jehovha. Kureva kuti zvese zvina Satani zvakaregulatwa. Mwari waiziva kuti angapenga akadipa kuti agone kusvika pasimba ravo ivo musiki.
yes. Namo inga kurove ikadipa taigone kusvika pasimba raMwari riri mauri. One day namo iyoyo inofana kuita give up. Oh yes. Varo ivavo one day ngavaite give up. Oh yes. And that day is today.